Wayo, salibonani, Mulia Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panaba, Pantongwafa, my latest Pantongwafa. Nyanzi nigga chipisa, but Nyango Tanga de Kuti. Happy New Year, gonna everyone. Tapinda, wana sparks. Mugora 2021, Satungo to Makorokoto. Kunamun, where Saka Kwasa Pindo Mugore. It's a blessing. Inyasha, Musurupe Nyasha, Digga, so that could change. When you don't do a panapa chim, in your DJ Fanda, in your good. DJ Fanda na rokunze wari parani nekuda kweiko Fanda but chikutanga ndingoti nyango makasomubata DJ Fanda but masema ghetto youth ngoti free DJ Fanda, let the music play. COVID-19 boys iriko sure but apana mangoma anombodiwa futi nyende iyo Fanda neparani nyende irapa. Right. Never mrungono picture hapo kuti kwa zara zvejua mangomanga kazara kwa putika kuchingeta kuti asima grisha kwa putika ndika saka ndoni yari kupisa kuti DJ Fanda nango ka hosta bashi kuti iyo atsvagwe ne police kuti DJ Fanda ni vari kukonzesa ku spread kwa COVID-19 through bashi rango kaita se ravanga vaka hosta but nyari pakudayo ndikuti I think boys police itofanira kumisa kuti zvinhu zvisaitike. Police chete ainga kunhu na DJ Fanda ainga kunhu nemageto yesifayo police kumisa vanhu pane zvakaitika pane kudyiwa kwemari kunenge kwakaitika kuti dance ritike boss rachapolisa ravingidira rangovharwa nepolice bvakadakwa ko why ida kasvika pakuitika pane kudyiwa kwemari kwakaitika ipo saka sinaenda zvangu ndakwazanga video ka DJ Fanda vachiedza kutaya maya dance mangoka hosera rakazara. Man, Marona Dance and Putika and one. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. At a Majingo Simbis, Zimu Reality TV, Mugoda 2021, Muchingo to Simbis, Samasamusira, Amango 2020. Thank you.